tinoti Ebeneza nezuo tiri munyasha nyangwe zvairema zvichirwadza asi Jehovha watisvitsa pano kumana tinoda kutenda Mwari zvekubana tiri munyasha Ebeneza 2018 tapinda nokuti akomana challenge akuditite tinoda kuti tipinde nemofa ndo zvine zvidiwa kuti kana uchipinda kutanga goro unotanga wane mofa tichizokurudziranawo zve nokuti pane ka problem karipo kadoko zvako musandanyanya kuenderera mberi ndakatarira 2017 ndakaona kuti vakomana hapana kana chipenyu chamakabata kunze kweshwa ndakati kana bodo 2018 zamukoma wenyu handidi kuti ndipinde ndisita kukurudzirana ndoda kuti Mwari vakupe mweya weushoko mweya wekudzikama zvobadi kwangorera ngoma ndoendapo kwangorera madhindindi ndoendapo kwauya nhengeko ndoendapo ndinoda kuti Mwari vakupe mweya wekuti shoko kumbodzikamawo pasi kumbogarawo pasi tichiseveredza kuti chidhora chatabata paya woisa mbudu chidhora chiya chawabata udini woisa mbudu gore rapera utozoti nani baba yaya kufamba nemitsubhutsu wane Mitsubishi toti nani sisi vaya kufamba neaisuzu wane aisuzu ndozvatida kunamatira izvozvo nokuti takasakurudzirana mugore ra2018 hapana chipenyu chatinobata kunze kweshwa saka ndinodakotivo Ebeneza tiri munyasha tichingotivo tinoti Ebeneza enezivo patomorina kana problem chaiyo